vanhuva kweteni Ishe wangu. Jehova imimbuga ruvimbo rwangu ruri mamuri Jesu rekaiku isi azhenyu baba ingakwira pamikwidza yakakura ingadzika amateru ari nyore timi nhare yangu utiziro wangu Jehova Wangu Timomomo Momomomo Timomomo Timomomo Ayomomo Timomomo Momomomo Momomomo vanhu venyika ino vanokufarira nhasi asi mangwana vanokunyeya. Vamwe vokubatsira nhasi vamwe vanokupa sando mangwana vokusimudzira demo. Daisaru vimbo rwangu mamuri unzai venyu vakatendeka Jesu isai vanyengeri upenyu wangu baba Jehova rovimba nemi. Yes. Mukokawo vamwe tive pamwe chete panguva dzemanheru ano kunoku achiri masikati handitika ndangoti sezvo iri Sunday kudai nhasi hatina kunge tiine our normal service asi toda kuti tingopinda munguva yamadeclaration eSunday, positive confessions for Sunday. Tatanga nekuti tariro yangu ndizvozvo ndochokwadi chaicho. Tingada kuzvinzwa kana kusazvinzwa asi ndicho chokwadi. Vanhu venyika ino nhasi vanokufarira but mangwana anga achimbokufarira uya unogona kusangana naye achitokusimudzira demo kana kuti achitokunyeya handiti. So what we want to do now is just to read a few scriptures and then we will get into a time yatangoti nhasi maSunday declarations. I know there is somebody out there who's watching me right now, who's listening to me right now, who needs the word that I'm going to share with you this afternoon or this evening. Ndinoziva kuti kune mumwe anga achida kunzwawo kunyange neizwi irori, kunyange nemusic iyoyi yatatanga kuridza. Kambo kanonzi tariro yangu from the album Maranatha uyai Jesu. Ndaona vazhinji panapa vari kuratidza kuti vauya from different corners of the world. I saw some people from the UK, from Israel, from Zimbabwe, from South Africa, Botswana ndaiona iripo, Mozambique ndakuonai. Wonderful. I also see India. I see as well China. Yes. USA yavapo zvekare. Yes, Midrand ndiri kukuonai. Wonderful. Rwimbo rwedu ngaruwe pana Mwari. But what this song is simply doing is what we call a positive declaration. Kuti Mwari, my hope is in you, my trust is in you. People may come and say so many things. That's Gokwe Mationa Were. Yes, Gokwe, I see you are there. I'm also from Gokwe, so Gokwe is well represented here. My God. So people
what we need to do, handisi kuzove pano kwenguva yakareba. Remember, we have got our word revival, which is starting from the 24th of this month until the 30th. Tine 7 days tichange tichisangana pano every day, sharing the word and word revelations only. Word and word revelations is called a word revival for the world. So iyo ichatanga musi wa 24 kusvika musi wa 30. So Mwari toda kuti vangotidzidzisa chimwe chinhu. I'm just going to read a few scriptures. Ndoda kuti urambe uripo, tirambe tiri pamwe chete. I'm just going to read a few scriptures. Nese zvenyu, everybody who has tuned in, everybody who is on the platform, I see more than hundreds of people who are here. Ndoda kuti pauri ipapo, just to tell yourself, I am a child of God, I am special, and I shall fulfill my destiny. Ndoda kuti uzvinyore pasi, ndoda kuti uzvitaure. Ndiri mwana wa Mwari. I am a child of God, and I am special, ndakakosha, and I shall fulfill the mission that God has sent me for on this planet. Mufunge kurarama kwatiri kuita iko zvino. If you are alive to watch me right now, if you are alive to listen to me right now, God has got something special for you. And the fact yekuti uri mupenyu, the fact yekuti uri kundinzwa, the fact yekuti uchiripo, zvinongoreva kuti Mwari vane a purpose upon your life. Vane chavato kuchengetera uri mupenyu, uye vane chavatoitira kuti usangane, tingosanganawo panapa izvozvi pamaminutes iwaya. Pane Mwari chavaitira kuti zvidaro. And this is what you need to declare upon yourself. Type it, write it, put it as a status every day upon your life. I don't know, put it as a profile statement. I don't know. But there is power in every positive declaration. Ndiri mwana wa Mwari, ndakakosha, uye ndichararamira zvandakaisirwa naMwari panyika. Those three things are very important. Whenever you are speaking anything that is going to do with a power of a positive declaration, you need to acknowledge those things. You are a child of God. Hauna kusikwa nemunhu. Munhu wakadepositirwa maari chaMwari kuti ndizove panapa sezvandiri panapa. It was not a contribution yomunhu, it was a contribution yaMwari. Mwari ndobva vaumba, ndobva vanondisa mudumbu raamai. Vapedza izvozvo ndobva vatora mweya wangu, ndobva vaufemera, ndobva ndava chinhu chipenyu. Ende handigoni kuenda kubviswa pano panyika kana Mwari vasati vatendera kuti ndibve pano. Ende iwewe haugoni kubviswa pano panyika kana Mwari vasati vatendera kuti ubve mission yako isati yazadziswa. You are very special wherever you are. And this is the reason why. This is the reason why fingerprint yako neyangu dzakasiyana. Hatina kufanana. Tinogona kufanana zviso, unogona kufananidza kuti anenge akafanana ningi, anenge akafanana, but we are so different, and our purposes and our missions are so different. You are a child of God, you are special, and you shall fulfill destiny yawakaisirwa naMwari panapa. Proverbs chapter number 18 verse number 21 inobva yati death and life are in the power of the tongue. Upenyu nerufu zviri musimba rerurimi. It's in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. 1 Peter chapter number 3 verse number 10. Kune vaya vanosombotinyorera mavhesi, nyorai kuitira mwana unonoka kuya. 1 Peter chapter number 3 verse number 10 yobva yati, for whoever desires to love life and see good days, whoever desires to love life and see good days, unoda kuona mazuva akanaka, unoda upenyu. Inini handisi uya wakuti matambudziko panyika, mufaro kudenga. Ini ndinotenda kuti pano takasikirwa kuti tive neupenyu hwakanaka. Ipo pano patiri pano takasikirwa tive neupenyu hwakanakisa. Tapedza izvozvo tofufila zvotakatumwa naMwari kuti tiite. Tapedza izvozvo tinofa, tafa toenda zvekare kunogara upenyu huri nani kupfuura hwatiri kurarama. Saka ndoda kuti ugare wakatozviziya pano pasi panapa sematambudziko, pano pasi takatosikirwa naMwari zvinangwa zvekuve neupenyu. And the life, the Bible is saying it lies in what you say with your words, what you say with your tongue. Whoever desires to love life and see good days, let him keep his tongue from evil and his lips from speaking deceit. Unoda zvakanaka, ngadzidze kutaura zvakanaka.
Speak positively about your life. Ndiani akakuudza kuti kurwara kwauri kuita kwakunofa? Ndiani akakuudza kuti kuraswa kwawaitwa kupenyu hwako hwatoparara? Ndiani akakuudza kuti kubuda basa kwawakaita hauchaiti mari paupenyu? Ndiani akakuudza kuti kambani yako zvayabroka ndo paperera zvinhu zvese? Let me tell you something. Mweya yatinodaidza when we speak negatively inoita come into action. The time yatakamboita 31 day revival muna July, I spoke about the evil spirits. Madhimoni akadonedzwa naSatani pakadonedzwa kubva kudenga. Ndikati their duty is to eavesdrop. Rimwe rebasa raanoita madhimoni aya kuteerera zvaunotaura, kuteerera zvaunodaidza. We call them into our lives by what we say. When we say negativity, when we are speaking negative things about ourselves, when we are speaking negative things about our families, when we are speaking negative things about our relationships, when we are speaking negative things about our work situations and everything, paunodaro une mweya yaunokoka yauri kudaidza kuti iite into action, nekuti yadaidzwa newe, nekuti ndiwe waiunza, nekuti waiudza kuti kurwara kwandakuita kwakwe kufa, nekuti waiudza kuti upenyu hwangu hwatoparara, nekuti waiudza kuti zvandarambwa naningi kana zvandarambwa nehama zvinhu zvangu hazvichandifambiri. Iwewe uri kutaurei nemuromo wako? The Bible is saying there is power in positive confession. There is life in positive confession. When you say positive things around your life, what kind of comments do you give to people? What kinds of ipapa paunongochinyora kana mungave magroup mauri kana WhatsApp, Facebook, mazandoko akugara vanhu ikoko ku social media, paunenge uriko, what things are you saying unto other people and what things are you saying unto yourself? Izvozvo ukadzokera status yako iri kuti chii yanhasi, profile statement yako iri kuti chii yanhasi, paya panonzi about, paya panonyorwa kuchinyora pamusoro pako, what things are you saying about yourself? Every negative word that you say attracts a negative spirit, and negative spirit aite action paisina kukokwa. Ndosaka unoona kuti muroyi kana achikuroya anotanga ati uchazviona asati asaina zvinhu zvake, because unoziva kuti the power lies in the tongue. Paanoti uchazviona takutodedza mweya yekuonesa, wototanga kutooneswa. Ndopaivanza akazooneswa muti akada wakaoneswa nestatement, the things that you are saying about your life. Why do you always dwell on the negative? Why are you always negative oriented? Why are you thinking this is the end of life for you? Why are you thinking kana Mwari varivo vakakusika, kana ivo vakasataura kuti ndo pawawira kana ndo pawagumira hausati wawa, and ivo vakasataura ndo pawagumira hausati waguma. And this is what the Bible is saying. Whoever desires to love life and see good things, let him keep his tongue from evil. Bvisa rurimi apa. Mazuano apaiti zvekutaurwa neapa kapa, mazuano zvinobva parurimi zvodzika zvinopinda mumaoko zvopinda pazvigunwe zvotaipiwa, zvauri kutaipa, zvauri kunyora about yourself. This is what cause either you are invoking or you are inviting the angels of life, angels of peace, angels of progress, angels of prosperity into your life by what you say, or you are inviting angels of negativity and destruction by what you say. Kune vana vatakaona isu vachiudzwa kunzi uyu haafi akabudirira, and for sure nekuda kwezvakataurwa zviri negative paupenyu hwake ndo zvakatoitika. Vamwe vakaudzwa kunzi aka kachaba, because makamuona musi waakabashuga kati manje kachavharirwa mumajere, kachafira mumajere, kachadi. Uchatoona kuti mastatement iwayo anodriver mwana. Pane mweya inototanga kutomukontrola zvekuti akambotanga achibashuga anogona kuti kuzopedzera akubabhutsu achitengesa, agopedzera kutokubira zvinhu zvikuru mugotengeserwa TV, because you declared it paakatanga kutora shuga mumba. Instead of speaking positively, correcting the child and speaking in a positive manner, makatanga kudeclare zvanga zviri negative, and that is what followed that child and haunted that child. Vazhinji vedu tiri kurarama muira nelife yekurwisana nemacases akadeclarewa anga ari negative upon our lives. Kune zvinhu zvakataurwa pamusoro pedu zvanga zviri negative zvatiri kurwa nazvo each and every day. Zvimwe zvakataurwa pamusoro pemadzinza kunzi ndivana chera vanodai, ndivana maposa vanodai, ndivana humbwe vananyoni tovaziva vanodai. Munhu otanga kutora dundu, mamuzviziye here nemutupo wake, zvichideclarewa even pamitupo.
And when we say those negative things and the negative things begin to manifest, zvakabva patakataura life and death, the power is in the tongue. Life and death, the power is in the tongue. Tikuda kuti Mwari vatitire zvakanaka. Kuna imwe hama yandiri kutaura nayo iko zvino. Zvinhu zvawanyora svondo rino rese zvanga zvichitaridza kukuvara, zvanga zvichitaridza kufa, zvanga zvichitaridza kuparara, zvanga zvichitaridza kusvika vanhu vakutokubvunza iwe vanogona kuti inbox naiwedu kwakanaka. Zvamuri kuposta kwakanaka, zvamuri kunyora kwakanaka, kusvika vanhu vakutokubvunza vatove worried about you because you continuously are saying things that are negative about your life. Why shouldn't people come in box and say naive asikana imboshayo kana isu zvinhu zviri kuitika zvakanaka, tiri kungoona muri kungofara, tiri kungoona muri kungoglowa, tiri kungoona muchita. Things are being said, things are being declared. Remember the other day I was even speaking, I was sharing on names being declarations and so forth. And today I'm saying the words that come out of your mouth, and these days we are speaking about words that come out of your fingers when you type. If they are full of negativity, you are invoking negative spirits. And when things begin to crumble and crash around your life, uchatanga kutaura ndozviya zvandaireva, ndozviya zvandaireva, ndozviya, usingazive kuti pauri kuti ndozviya zvandaireva kwakusiri kutoprofita, kwaitova kutodedza zvinhu zvacho into your life. And you thought you were prophesying upon things that were going to happen, but you were calling upon things to come. And it was not prophetic at all. We need this power, and this power lies within each and every one of us. Just know you are very special. Remember the 3 things that I said at the beginning. Just know you are a child of God. You are special, you are different, and you have got a mission. And when those 3 things are declared each and every time, zvikaramba zvidzoka mupfungwa dzako, zvikaramba zvidzoka munjere dzako, zvikaramba zvidzoka pakutaura kwako, zvichakubatsira. But even when this world is speaking negatively about you, you will know that like a sparrow that is going around ichitadza kumhara, prophet ichitadza kuzomhara musoro wemunhu. That is like those zvinoita a case inotaurwa pamusoro pemunhu ari innocent. So when the world begins to say negative things around your life and you continuously speak positively, vachiti haachate kuti ndinopachata, haarorwe ndinororwa, haabiti imba ndinovaka imba, haabati mari ndinobata mari. The moment you continue to speak positively about the negative things that the world is saying, uri kubatidza magetsi. I was saying the other day, I think some years ago when I was preaching at another platform, and I said, battery rega pane negative terminal ne positive terminal. When you put them together, unotona moto wakutobaka. When they speak negative things about you and you continuously speak positive things, wakubakisa magetsi mu life yako. But when they speak negative things about you, and then wakutochema, wakutogara pasi, wakutoungudza, wakutoshare nevamwe vanhu zvavari kundiita and so forth, the moment you begin to also speak negatively, hapana moto unobaka. Nokuti pasangana negative negative, it's double negative. But kana wakuda moto, pavari kuisa negative isa positive, pavari kuisa negative isa positive, magetsi anobaka. Ipapapa ndo chinhu chandikuda kuti munhu azive, uyu munhu abate mangwanani anhasi. Svondo rino. When you are going to be meeting with people, when you're going to be sharing, when you're going to be texting, when you're going to be typing, share the positive things. Remember that lady who came, anga ine mwana, angashaya wakaenda kuna Elisha achida kumutsirwa mwana. Shoko richitumwa kuna Gehazi achisvika achimuchingura. Unenge uchibvunza kuti hanzi kwakanaka here, akangoramba achingoti it is well. Even mwananga akafa, even mwananga achirwara, it is well. Akaramba achingoti it is well. Akaramba achingoti it is well. Kusvika time yakazoenda Elisha kunomutsa mwana, kunonamatira mwana. And the very fact that the mother of the child was speaking positively, even though anga aine a negative situation, yakakurumbidza, yakakwikena a miracle even upon your life. And this is what somebody just needs. Izvozvizvi iwe wakantarisa iko zvino, this is what you just need. This is what you just need. When negativity is being said about you, speak positively. Unoziva kuti pane pamwe pekuti unoona kutaurwa nevanhu kana kuisirwa pasi nevanhu kana kuitirwa zvimwe zvinhu nenyika ino and so forth, and everybody expects you to crash and crumble. Raise your head, speak positively.
ita zvinhu zvinoratidza kuti upenyu ndinawo, kunyange kumba kwarwariwa but it is well, kunyange kubasa mari yashayikwa but it is well, kunyange chikafu chashayikwa manheru but it is well, kunyange mumba maita bopoto nebongozozo nechinyi it is well, kunyange warambwa wasandudzirwa waitwa chiungotaura kuti it is well. Speak positively about your situation and you will see what angels you are going to invoke, what angels you're going to invite around your life. I just thought this is a word that somebody needs. Positive declaration in a power. Positive declaration in a power. Wherever you're watching me from, wherever you're listening from, positive declaration in a power. The right things that you say, the right words that you say, the positive things that you say, zvine power pa life yako. Saka ipapa tachitsula kuti Mwari vabatsire umwe munhu akanditeerera iko zvino. Want God to help somebody who's listening, who's watching right now. From this time going forward, I don't care what situation you find yourself in. I don't care what people have been saying about you this week or today. I don't care what relatives said. I don't care what friends said. I don't care what the community said. I don't care what even the social media said. I don't care what they say. But one thing that I know is if you speak positively, you will bring life to your situation. Unazaire pane pambo kuti pane example yataimbopa kuti pane time yekuti imbwa motikari yakapakwa pamusha, imbwa dzinogona kurara pasi pemotikari, and dzarara pasi pemotikari hapana zvadziri kuita. The moment inongostarta yakuda kusumuka kuenda, unogona kuona imbwa dziya dzakutanga kuhukura, dzinombobva pasi pemotikari dzotiza dzoenda kumashure, so yakufamba ichienda mberi dzotanga kuhukura. Haihukurwe yakamira, inohukurwa ichifamba. Ukaona uchihukurwa sterex yakuti pane kakufamba kauri kuita, pane kakufamba kauri kuita. Kana wakufamba inohukura, ende painotanga kuhukura inotombodzingirira mota kunge icharuma matayi, but paichaona kuti mota haisi kudzora speed, motikari iri kuenda, uchaona yakuhukura paya kuti aona icha chakunorara pasi pemoti, chatoona kuti iyi hatina zvatichaitoiita, yaenda. And I am telling somebody right now, unogona kunge wakahukurwa svondo rino kana kuhukurwa nhasi chaiye kana kuti pamwe izvozvi kutori pauri kuhukurirwa. But let me tell you something, continue going, continue speaking positively, continue moving. Chaona kuti paunezenge wafamba gap richivhurika, distance ichienda, ndopauchaona kuti dzinoti wow dzinorara pasi pemuti. I know I'm speaking to somebody. Continue with the positive declarations in your life. Zvinhu zvese zvauri kutaura, zvinhu zvese zvauri kutaipa, zvinhu zvese zvauri kuratidza. Sometimes you may not even say with your word, sometimes you may not even type. It can be shared in a picture. Photograph chaichai kungokanda apa inototaura zvakawanda. It's a declaration on its own. Picture chaichai kungokandwa ipapapa ine zvainototaura, utozoona vanhu vakubvunza kwakanaka here, kuchinaka seiko kumba kwacho kwazoda, kuchinaka zvazoda, kuchinaka no. Positive confession inobatsira. Zvakaoma kudaro, iwe ndopauri kuti it is well. Zvichirwadza kudaro, ndopauri kuisa zviri positive. Vamwe vachifunga kuti iye zviri zvichaona achiisa pikicha akazara misodzi kudai, ndopauri kuisa pikicha uchizvifarira. May God help somebody as according to this word rataverenga Proverbs 18:21, 1 Peter 3:10. Mwari ngavakubatsire to know and realize the power that you have when you say things negatively and when you say things positively. Stay in the positive lane. Gara uri positive lane, gara uri muzvinhu zvakarurama. One day at a time. I know I'm prophesying upon somebody right now. Ipo panapa, irori shoko irori haringouyi chete. Pane munhu watiri kutoprofita kwaari nekuda kwezwi irori, ivhangeri iyoyi, kune kwairi kuenda. Jesu Kristo paakanga achidaidzira kuti varegererei Mwari, havana chavanoziva. Waiziva kuti I am in a negative environment, but I am going to say positive things for me to realize positive results. The fact that Christ is on our side, Christ died, Christ rose, akakunda guva, akaasenda akaenda kumusoro, kwaakagara kurudyi
rwaMwari Baba wana masimba ose. Bhaibheri ichitaura kuti uriko kutireverera. Izvozvo zvega zvaifanira kukupa positive environment around your life. You may be living in a negative environment, but don't live a negative life. You may be living in a negative society, but don't live a negative life, because you have Christ the King, and you have Christ seated on the right hand of the Father. Iyeye ega hakuna vedwe vese vamunonzwa vachikutonga vachita sei uyu hapindi denga uyu akazoita sei, vese ivava hapana kana one ane chidhindo chekudhindira vanhu matiketi ekupinda denga kunze kwaKristu pachake iye ega. Saka negativity inokusaraunda inoita kuti vamwe vanhu vazopedzisira mwazvisungirira kana amwa mapiritsi kana aisatambwa aita sei. Yese negativity yese iyoyo iri kukonzereswa nevanhu vasina zvavanogona kuita palife yako kana Mwari vasina kutendera. You have Christ on your side. With Jesus on your side, it shall be well with you. Yes, you may be in a situation right now, but aurambo urimo kuna Kristu unokuyambutsa kuenda kuseri. Speak positively. Instead of seeing your problem right now, see Christ who is seated at the right hand of the Father. And that should be your hope. Yekuti panapa ndinobuda, panapa ndinoyambuka. Kana Mwari vakakuchengeta gore rakaoma kudai, the same God will take you across. Speak positively. Learn to speak positively and surround yourself with positivity. Pane mitime yandaiparidza vane imwe session ndikati unoziva kuti pane vamwe vanhu vari so negative pakutaura kwavo zvokuti vamwe vacho ndofunga vanoda kungoenda kublokwa kwanzi nevakomana kunonzi kublockville. Kuna vamwe vanoda kumbovharwa. When you are going through a certain challenge, kuna vamwe vanhu kuti anongoda kungovharwa. Woramba wakazvisaraunda nepositivity. People who will give you hope, people who will give you life. Panoyambukika, panobudika, pakaoma, asi nekuda kwa Kristu wakagara kurudyi rwaMwari Baba, tinokunda nokusingaperi. Mwari vatitire zvakanaka. Ndangofunga kuti let me come on a Sunday like this. It's been a very, very long time since we shared live. I just thought maybe somebody needs this particular word. The Spirit of the Lord was telling me, there's somebody who needs this word. Surround yourself with positivity. Panoyambukika. Ipapo pauri papa panobudika. Manje unenge wakutaura. Kana Mwari vakati zvinoitika 2020, hazvinei kuti akuda kunopinda muna December. Zvinoitika 2020. If God says it, it shall happen. Speak positively about you. And I declare right now upon everybody who is watching and who is listening. Chese chakakukomberedza chinenge chiri negative. I speak light and I speak life. It shall be well with you. If Christ conquered, you shall conquer. If Christ is on your side, you shall overcome. No matter the negative words that may surround your life, may surround you, may surround your situation, may surround your circumstances, may surround your relationship, everything, your marriage. But let me tell you something. Panobudika, you shall conquer. And it shall be well with you. It shall be well with your family. It shall be well with your relationship. It shall be well with your work situation. It shall be well with your business. It shall be well even with your prayer life. It shall be well even with your relations. Mwari vatitire zvakanaka. Mwari vatibatsire. Mwari vatisimbise. Panobudika. Ende uchabuda. Tinamati. Father, in the mighty name of Jesus, as I stretch my hands towards your people right now, I speak life. I speak life. I speak life. Teach us to use our tongues to speak positively. Teach us to use our tongues to speak positively, to declare positivity, to surround ourselves with positivity. Remove all negative talk around us. Remove all negative talk around us. Give life and light to your children who are watching and who are listening right now. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Toda kutenda Mwari, ndinovimba kuti pane ana mataneni, ndinofara zvikuru ndaona hama zhinji dzauya kuzobatana nesu palive ino. May God continue to bless you. May this week be a week of positivity for you. Ukaona parikuitwa negative talk, ibva ipapo enda panotaurwa zviri positive. Ukaona pasina chiedza, isa chiedza.
Ukaona vari kutaura zvekufa, taura upenyu. Ukaona vari kutaura zvekurwara, taura utano. Ukaona vari kutaura zvekubhuroka, taura budiriro. Ukaona vari kutaura zvekuwira pasi, enda ipapo unotaura zviri positive and continue being positive. Even ukaona imwe hama yanyora zvinhu zvinotaridza kuti iri kushungurudzika, be a catalyst for positivity this week. This is your task. Be a catalyst for positivity this week. Whatever you're going to say, whatever you're going to type, or whoever you're going to interact with, be a catalyst for positivity. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei, Mwari vakukomborerei. Musakanganwa kuti tine 7 days of the word revival zatichaita kubva musi wa24 kusvika musi wa30 November. Every day, 1 hour every day, tichishare izwi. Mwari vachiita zvakanaka. Tozokoka vamwe. Our WhatsApp platform haina kuchinja, ndiyo imwe chete iyo vanoiziva manyora ipapapo kuitira kuti vamwe vagobatsirika vagotorawo ipapo. WhatsApp platform yedu ndiyo imwe chete, haichinje, ende ndiyo imwe chete yatinongoshandisa nguva dzese. 0027 7891 99381 0027 7891 99381. Iyoyo ukazoona wanyorerwawo zvimwe kumwe, sandisu, isu unotiwana ipapo. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei. If you've got a prayer request, go to that WhatsApp platform. Vanoiziva ibvai manyora ipapa. Or you can even come inbox on this particular page. Ukaenda ku inbox ye page iyo ipakanzi message, then you can write your prayer request and we continue to pray with you. But one thing that I know, it shall be well with you. It shall be well with you. Usati wabva pano, vese ndikuona kuti vanhu vaya vazhinji, usati wabva pano, just type it is well with me. Usati wabva pano, it is well with me. Mwari vakuitirei zvakanaka. May God bless you. We love you so much. Remember the song, tariro yangu iri mamuri imi Jehovah. Kana Jehovah vari kurutivi rwedu, ndianiko ungatirwisa? Kana Jehovah vari kurutivi rwedu, ndianiko angatirwisa? It is well with me. Type that before you go. May God bless you. We love you so much. Tosangana pa Word Revival 24 to 30 November 2020. It is well with me. It is well with you. Let's pray for one another. God bless you.